panguva inoi maflyers nema-t-shirts akutanga kusekuleta anobuda nyogwa achinzi Chiwenga must go, one center of power. Dzanapinda mashoko kubuda panguva ino kuchinokwa kunzi vana vakomana vari suspected vakaita senambulisona nakandishaya vari kuno kunzi they are now being used kuti vange vachinopusha and vachinoleader the move kuti VP Costa noChiwenga variwe pasi kana kuti varetire. Not for subscribe or like on the bell icon. Team behind the link Ondanyira GT. The company was approached by Kandishaya, Poliswa and their associates to print t-shirts for an anti-Chiwenga campaign. They can deny it all they like, but the evidence exists. Listen, Masimirembo, Poliswa, Kandishaya and the rest. Miswai, Datichi, Miswai. Roma Shukatoka na link achiposta these flyers na t-shirts amuru kuna kanzi Chiwenga must go. Dogo watashika hapa muri Zimbabwe panguwa ino kurukuru kwa kunzi the regime panguwa inai iliwita mobilizations. You've seen the promotion option mnangagwa panguwa inai to a higher military post and panguwa inai uchono kwa kunzi Retika just a few days the vice president's wife pagano bisiwa from the MID but when we nzarubuda panguwa na wanyesukunu kwa these are just plots aruya panguwa inai kuti asapoti zvigananda panguwa inai kurukunu kwa kunzi na uye bill number 3 yakunovira yakunosvika apa kunoibva and they need full support avarikana threat at the final stage of their amendment. Pina comment section medu dzafungura enyi motodi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.